Katombere maoko tione vanhu kunobviwa kulitani amatsotsi asangana pano twafanzira mukanwa tseboda mauya henyu mudare rangu asi mune hana dziri kupopota dzimwe dziri kudhonza kumasure dzimwe dziri kudhonzera kumberi dzimwe dziri kupururudza dzimwe dziri kuti diwa komana zvino zvaitika namambo mutasa ine dai mambo aindoshaika nemadziso kuti yamusagombeka wana magombe ngatidairani wana magombe handisichangamire mutasa ine ndisahwira handizvova sahwira hatidi kupedza nguwa ona mwana ane mazamuso tobvunza kuti umwoti mukomana umwoti musikana umwoti mukomana umwoti musikana handizvova ini noda gba musha umire zvakanaka musha wenyu hauna kumira zvakanaka muri kunzwa here tikuwirirana here iwe wakambouya kudai shika kuti handachanokwanisa kutaura neweba daidza hama dzako dzinge dziripo nokuti ndikalifumura kwauri wega mangwana unadzobvi ing'anga yako ndikunyepa here makazouya here hana kukudza here kuti chenjerei wakomana muchaita rufu mukati memusha asi kunoita fol kurusa ropa zvisina kunzwisisika kana kuita sei hana kutaura here kuti chenjerei rufu pamberi yako saka mubvunzo wangu uri kuti moregera here dzinza ropera makatarisa nechekuziva mopedzerwa here vana nechekuziva naye muchembe makauya kumusha kuvanhu kobara wana wapenyu handizvoba wanofamba wachimhanya wachizoitawo masoja handizvoba achibatsira nyika yese nekuita madhokota handizvoba makauya kubarira chidzere imwe namai tepa nhenga nekurusa kobarira kufreedom change taida kuzochengetwawo mangwana kuti kubarira pasi seri pamuchenje takati one urwere hwepfungwa uhwo huri kutekera uchipinda muwanasida chipo chiri muwapwere ichi hurumegadzirisa zvinhu zvimire zvakadini zvakanaka murandakadzi zvimvera nebvumiri kuromba nokuti dainzina wakuru wawo zvatakabata zvakakwana teedzai zvatinazvo munodya muchiguta manzwa asikaona ngamamo nauyanetsa ndaona mweya wasimudzwa wagadzwa pamwana uyu asi wagadzwa pamwana uyu ndobhondora here ndofunira makombo Pambatoni ndekarakana marume nguva yakwana famba ubude pachena unopiwa kwerene weseri seiko wira toni tekera toni famba Mastoro no chibondora jeje ndichibondora kumastoro pana magombe ndichibondora kumastoro sure kumastoro wana magombe kune wanasikana vari kupenga kune vamwe wane wanakomana vari kupenga ndikunyepa here wana magombe
ndikatibata neka nemuri chinhu chimwe chete makabvuma here kubatana mumwe mwanakomana akufamba ari kuputsa mawinde ezvikuno nepaikamani kudzingirira vanhu kuita sei mwakanyara hazina suro huonera basa ramunga iri muri kuona here kuti musha wapinda mhepo uri kuona here kuti musha wapinda mhepo sawiri vanozviziva matsotsi aya handipoteredzi bei izvi ndizvo zvandisingagoniba izvi handidyi kutora dhodhi moikampureti motora mupunga moikampureti moti iya ndoira kuti ini ndapiwa namhai rekere ndinodye dhodhi namupunga mupureti ibodzi ina handipusi zvozobarye nataura kuti yamabvira idya iwe uda kundipa vanozviziva matsotsi aya unozviziva kuti matsotsi 1 2 3 4 unozviziva kuti matsotsi ndati unozviziva here kuti matsotsi hausita kuzviziva chii chamakaronga musha menyu chamakatanga chikapera nemhaka yeye musingarongi chinotanga chichipera usitopindwa mubvunzo wangu wana mukoma wacho pane here chawatanga chiri kupera wana mukoma pane here chamatanga chemusha chamaronga chikapera Hapana. Taurisai. Hapana. Wazvinzwa? Wadiki tabvaona namukoma wanzoti hapana. Wadiki pane here chamaronga chekugadzirisa musha chamatanga chikapera. Sari bozore doti rewana nanamukoma. Kana unobva baba. Asi iwe ndomboti iwe baba wako akatakura sakire mbanje. Iwe uno kufuna nepamapurisa baba wako anobvuma iwe nepamapurisa. Azibvumi. Nora. Namba. Ndo chikonzero chinoita kuti zvamuronga musha zvichatsofudika. Sati basi roti kufure kupa. Munoda here. Munoda kupa kufura. Iwa warungisa. Wakadzi musadhibwe mudhibhire matsotsiba. Imimi zvewakadzi musasapote utsotsi hwemusha. Ndamusha mamagombe wamwe wacho muri kutongwa nevakadzi tichikoti gavhimenti mukadyiswa ndobvumirei pakunamira kudani kana mapa zvirango sinzai musoro sosa baba zvino ukati pazvirango ukanzi tibvirepo iwe baba wasisiriya ive unosimudzawo musoro pana vamwe varume kuti ubvike kuti murume ari kutaura akukupai mubvunzo mese 1 2 3 4 uyu mwana wani uyu baba ndewangu. kuti chii chiri pamwana uyu munozviziva kuti pane zviri pamwana uyu Sakatiri bani. Sakatiri bani. Panapa maunzwa nedare hamuna kumbosimuka mukufambira urwere hwemusha muri kutojokwa kuti muite chinhu hani kuti asi pakujokwa kwenyu hamusi kudaba chiri kuita kuti musade kubatana chii uyu ane mhiko dzake dziri paumba pake uyu ane mhiko dzake dziri paumba pake uyu ane mhiko dzake dziri paumba pake uyu ane umwe naumwe akavhara padi pake saka ndiani anoda kuvhura peumwe iyo pako akavhara dadi mbani akavhura kafa chinodii mese muri matsotsi umwe naumwe ari kuita zvake nen'anga yake nemuprofita wake nguva dzakasiyana wamwe ari kurovera harare wamwe kwamutare wamwe kumabhishopu wamwe kuvafundisi kupi nekupi asi zvese zvimwe kurongedza kuisa mumusha wamagombe dzinza nderenyu here ndini waridziwe dzinza here ndimi here waridziwe dzinza munongotanyanga misha yawamwe kuita zvamunoda muri marodha pfuura ise kuripiwa kwamakaita kana makaripiwa rakashata chenesai papakashata mupfuura musiya rakadini ava watambirawo rakanaka handizvoba wofambawo naro wopfuura wachitambidzawo awo wachitambirawo chikuti chakadiniwo futi machire emusha makaisa kuti nzvimbo dzemusha dziri kupi uya mubvunzo koiwe
Tati tsvimbo dzemusha. Itsvimbo dzakaita muridzi wemusha dziripi? Nekuti pane zvatakagadzirira manje. Handisiziva kuti ndinokuti pane dzaadzisipo hadzo asi pane dzotakazongodzinotenga tikati. Makutenga kudzosera dzananga makarasa dzadzo dzimboripi? Makadzirasirei? Akakutaurirai kuti mukadzi wababa munomuramba ndiani? Unotonga here mai wako upombwe kuti mai Manyengwa naAsirivhiya nababa Asirivhiya pagwati uri mwana. Unoziva sei kuti waurutonga ndiye baba wako kana kuti asiriye? Dairaika unomutonga? Mutonga. Imi mainotora tsvimbo dzemusha muchipisa muchiti tsvimbo dzemusha dzashata ndizvoka makadii kugadzirisa uipi hwanga huripo muchisiya tsvimbo dziri andizve mapisa marasa mafamba matsva makutora futi vakudzosa futi ndizvoka saka dofo ndiya pindurei Isu dofo ndiya isu udofo unoitika ezvinezvi pane kubatsirwa kwatinonga mino yemingani asi unofungidzira kuti iwewe ukaona baba wako iwewe anga achiti pagore rega rega miti yako kuti kapfumvudza wese akapfukuka nyai muombera ubika wombera maita basa mandichengeta gore rino iri taakufamba taakupinda mune rimwe gore titungamirei muti nzvengese mheni wada kufamba kumabasa wafambe zvakanaka mamaienda kumabasa imi maiombera kuchikuwa chete nekopinda basa unyepere maidiwa nevasikana zvinobuda mupepo wafanira unyepe unyepere hamusi kunyepa fanike asiri uyu arukenga mhanza uyu aiwa kunonoka uchasvika dii wairamwa mazvinzwa munozvinzwa ere zvichibva patsvimbo dzanga dzakasiyiwa mumusha dzanga dzakagadzirwa dzine zvese vanoroorwa vada kuenda kumabasa munhu angarogadzira dzinza rake ndinogadzirira zvese kana uda kunzi uda kutonga nyika une masoja une mapurisa unenyi zvese zvinonzi hurumende zvese zvakamira kuchengetedza chii inonzi nyika here isina masoja isina mapurisa isina chipi inoita nyika here nayo vasikuru saka kana sekuru notoro ndakakugadzirirai kare chitedzai nzira iyi imimi moti narokuenende nemunozama kutasa pamatora zvinhu zvasekuru vamapisa vakapisa mapisa pakuine hari dzaibikirwa manga chimwe chaigara dzakatimukidzana so uri kaona kaumba kanenge kaozi ako famba pane mumengo ako aiwe ndozvitaura manekutseti asi pamusha penyandikazi asi ndokuudzai pano sekuru inyanga asiri munhu wepondo wanzwa wamboini ndiunyepe ndikunyepa here aisabikira rini pagoni aibika kangani unozviziva here kuti pane ndikanyarara so ndikati zii pamusha wenyu pane paiti pakabikwa rimwe raikudziwa muchikuwa rimwe raidzikiswa pasi aizotorwa tumwe tumbichana tumwe twaibuda kunze paumwe muti so muti wachangotoziwa paimboenda paiomberwa hakuna ng'ombe yaibiwa inorohwa hakuna mukadzi aiyo yakonyengwa pamusha mukuru yakotonhwa ndijakudisiwe kusaisi mbune akiti uruzwa here kupfa kwaita mudhara mbuya andandashiva kuti mamachinja here imimi mutadzawo paukadzi wenyu mutembo mai mwana mauya muno munoitwa so anovabvira kupiyada nezvako kana asingadi bangautonge kumba kwauko mweti kunamata muri wa kristu papi mwana wenyoka chii inyoka baba wangu kana aine zvipambo ndiri mwana weng'anga ino zvipambo zvababa wedu
Ndizvo zvakaita kuti mudiwe nevakadzi ava. Izvozvo munofana kuzvibikira. Samuna kuzvibikira ne? Peniwaika. Nasabu. Navamwe mutasa. Aiva daivisa. Iwe, zvibikirwe nani? Gava muzima. Zvibikirwe nani? Kana musingachazvibiba, rongedzai mudzokese kwazvakabva kwaduri, futseke. Muri tumbwa. Imwe yacho ng'anga iri pakagomo iyi, asi yakapfa. Uri kuiona here? Ye? Ukabva pano, handiti? Kubva wati nechimugwagwa ichi. Wasvika pane marozho ekutanga ari apa. Waona pane ekutanga kaya. Ichitura chaya. Marozho unoaziva here? Manyi marozho. Masitoro. Uri kunzwa? Ndati museu ndo mugwagwa. Wazvibva? Ndati mugwagwa chani chichiuzirwe chisviba. Pana marozho ari pakakona petu makomo. Handizvoba? Posi. Vamaenda pamberi pacho pana marozho ari apa. Ndizvoka? Kubva machitika penepo. Ndizvo? Kubva madzika so kuenda ninga aka nakamuseu aka. Mapinda pana karuwari. Ndizvo? Kubva madzika kumabereka mukomba. Ndizvo? Matipote pamhiri. Kubva mapota so. Ndizvo? Vamatitani. Kubva mananga mujinga megomo. Ndizvo? Pamakwira neka mekanzira kanokwira paruware. Uri kukaona here? Kubva makwidza pamusoro vhu. Kubva mati pane mushauri apa. Pane ng'anga yange iri ipapo chamaku wangu ng'anga yange iri shamwari ya baba wenyu. Asi yakafa. Wanzo. Yaitatsika. Dzitsikewo. Uya timwe umwa. Uya timwe umwa. Uri kunzwa? Nawe yakuita kuti wana warware pfungwa. Maregera kuita zvinodiwa. Ende zvinhu zvakapera kupunduka. Musharukwa anga ane zvinhu zvake. Sure inenge wai. Vakatwara baba makaisa uko. Pane kabhegi kanenge ketende. Hamene munhu unoti kaika bhegi so. Kaigara vakatwara baba. Jira ranga riri mubhuruu ne chena. Wakaisa uko. Zvokuzvi vakapiswa. Zvazvisini mwe. Makarasa. Marasa musha wakunetsa. Padaidzwa murenje ubva kwamutende akatanga nyaya dzekuti murenje wakauya paumba zvinhu zvikapiswa. Ndozouya inini ndatoona chikwereti zvikati iwoni chikwereti givi naoni baba mbudu nezvikwereti 2020. Asi zviro izvo maitaura murenje wakati zviro zvingazvipiswa. Mauta chii zvakatsva paumba. Inini ndisipo bandosvika wakazi zvinhu zvakapiswa. Vakatsva. Zvakapiswa ndiani? Ndinonga wati paumba pacho. Ndinge wakadzongora. Aripo wakapisa apa. Ngavataure kuti akapisa. Itati zikofu. Akatozotenga zvinhu. Takasvika iyo ndakapisa ndini. Murenje ndiyo wakaita kuti Aiwa. Pamusha wacho wakabudisa zvinhu achiti ndiani. ndiani. Mukubvunze ini. Kubvunza benduka. Nokuti waripo rutaura kuti zvakapiswa. Ati zvakapiswa. Siyakabvunza zvakapiswa asina kuziva kuti zvakapiswa ndiani. Ngaita ruri wapinda ndeuyu. Waripo akatipisa ruzvakapisa. Murenje vakakanopisa motoka maikumane pia. Vise zviro zvanga zviripo mutane miseko vakapisa ipo kabva akwira pamwiri ebva apisa futi moto yakaite miri ndakazotosvikaauti zvinhu zvakapiswa. Izwa iri nyaya iri apa. Nyaya iri apa yakadai. Wana wakarwara, mwana wake mukomana waizi Chibati. Achikana naye. Ini ndandosakura nemudzimai wangu. Pamango apo mataura pamango apo wabva asvika akandiudza pamurenje Chibati wanetsa kurwara. Asi izvi ndazwa ikoko
kwazi Shepard na Marita mkundo wangu wakashaika na Filimon kwazi nani na Modi ndio wakawa na Mrenje Nini? Yeye. Makaende kwa Mrenje mziti ndiko kwa Shepard uruchairi imeni. Wafika wajua baba mimi wewe. Kwa Mrenje. Ndio nyeye ilipo. Keita sei ndio wakati endesa kwa. Alipoje? Mimi ndakaba utondo. Jisika. Andi zeri iwe baba wangu. Zwaida. Ndoreze. Ona matutsi haya. Anatamba na bora pambele. Ndio bora kwende. Kuti zvakaitike zvese. Voifuwa ndike kuti zvinhu zvakani murenjasika. Zvino kutodora kuti munhu abvume zvakatanda izvi kuda kukrasha information. Vataura kuti zvinhu ngazviti mumba muka muchiziva kuti ona mai vangu vachitori kuvhiri yako ndiko zviziviswa zvinobhichina. Ona uye mbaba yakataurwa vana vari kunyengwa ava vari kupiswa nenyi ndikumbobvunzawo imini bvunzaiwo mushe rudo vana vari kusotwa yinyi utsakura vana ibatsire wanditobvunzawo kaimini handiti urwere ukapinda mumba vanhu vaMwari kana mukabvunzwa nze arara sei murwere ari kunzwei aiwa gumbo rake riri kugwina musoro ndiwo uri kutema maziso aya ari kupisa handizvoba ukaidi urwere hurubvepi vana vari kurarwa nevarora makukura vari kusotwa kaindi urwere ihwohwu iri kumbobvepi ndimi wana baba tinotobvunza imini kuti chinhu chifambeka unotanga dzekumberi handizvoba yeki tsoka katambo wodzoka dzepakati wodzoka idzi wozopesane tupi saka tikutanga kwamuri ti zviri kubvepi zviro zvizvi atizvizivi saka hapana hamusi kutozivawo kuti munhu aende kun'anga kana kumaprofiti chinyi chinonga chiri kuitika ungaita dambudziko mazviita yeye maita basa mauye zvino ini ndiri kuti makasvipawo kwamai hapana kana wandirobodoridzira mururu metse muri makudo ndingatotange towana tudiki kuti ndito tungatoite tushamwari twangu asi kune miwakuru munozviziva here kuti mukaziva kuti yada kuurayiwa bwarega kutaura uyu bvafa ngozi yapindano munozviziva mukaita utengesi hwenyu munguva yehondo muchibva mapunguruza bva matadza kuswatudza nyaya munozviziva here kuti ngozi yapinda musha muri kuzviziva here kuti musha wenyu une mweya uri kukana sengozi uri kukana kuti daiwo ndaripwa uri kukana kuti daiwo ndabuda pachena muri kuzviziva here kuti munoizwire ngozi musha wenyu mirai ndati izwire ngozi hamusikuliziva here musha menyu izwire ngozi hamusikuliziva here musha menyu izwire ngozi riri kuita kuti vana vakatarisana nemiwana baba vanokupumhai vachida kukurowai hamusikuliziva here seiko musangana nopumhwa newanai vana vari kuva vachituzurana nemika iyi nemhaka yei hamuzvibvunzira kuti chii chiri kuona vana vana venyu vamwe vakutiza musha vamwe vakuchiona kutaundi kuti afanike kumba kuri kuwawa zvimwe zvacho kuti vakutaurire hazvigoni asi unoona nezviito kuti mwana haazvidzokera boti ndikunyepa here saka muda kuti vana vataura vachiti chii ndakubvunzai mubvunzo wakanaka ndikati chii chiri pane mwana uyu mese mukuti meno uyu uri mukadzi wechipambo uri mukadzi wengozi ati pamasoro mhayo mune bvuri remurume ati pano mhayo mune mhepo yechipambo iri pamunhu ati izvo zvimamuone inyaya yeminamato yakatobosunga dzimwe mhingo dziri mumakumbo idzi ndo dzakasunga kuti chichikana kubuda kutaura zvokuti chiri kutaura shoko rakaoma kumupambo anogara here nemunhu anoti chikange chasvika chona kudhabura mupambo ndinotodzipwa zoneziwa nacho zoneziwa vese ndiri kudzipwa everyday manheru chandakadzipwa ndakubvunza hai hakuna chipambo chinoti chikabuda pamunhu wemukadzi chinoenda kunodzipa murume hakuna manzwa here ukaona chinhu chinoti chikabuda chinoenda kuti murume kirikiti inyi chii taura chii
ukaona mweya unoti pamona yamusikana uyo kabuda uchienda kuti murume kirikiti chine chinotaura kuti handisi kuda murume anouya pane umwe murume. Wanzwisisa? Wanzwa here? Iwewe mukadzi wako akakutorera umwe murume achiti baba boy ngatipinde titane pamagopedza mabhedha munodzirarira upe semubhedha mukadzi wake. Saka ukaona mwana wako ari kumukira murume kuti kirikiti murume pamubhedha vanhu vakumura kuti ngatidakane uona ari kumukira murume kuti kirikiti pamubhedha zvirikutaura kuti haiwa usati waziva kuti chakaiswa nani ndati zvinorevei. Ndosaka muchiti kana muda kugadzirisa chinhu hamuteedzi nzira iri kuda chinhu munoenda mhikisano. Teedzai nzira munoziva kuti kugadzira chakati naisawira. Iwe wakarora nemukadzi wako ari kumuka mubakirikiti kukudzepa kubata kutudzirana newe zvinoda kushopera zvinhu zviri pachena. Naiwe mai kuroora wakaita mushoka mungodzepa murume pumba here wakambozviita here kutembera musoro kuchena musoro iwe wakambozviita here ati wenyu mwana ari kuita pa wenyu mwana ari kuita kuti pano kirikiti murume upona nekufira yawaenekati izamba mako mwana uyo otaura wakomana ndikuita dambudziko mukristo usaneke inzwa musosande bhandiri yangu hamunyari katatu nyara iyo mwana ngagari kumurume wake mopiwa pfuma musanoyo mushane motikari nemupambo moridzawo mupururu inga motikari dzawo pambo dzinoshandwa nepanhamo kochera mvura kotenga machinga kumasitoro kotakura mutumbi kutakura tezvara hamufari pada akambobhadhira mupambo twazviti ako mupambo moto dzako dzasenza pano ndiani tezvara akambodaro aripo iyi munoti wadzokerewa uye futi kwaungasvi wasitopesokera zvina udzoki kumba zvinotoibvisa tiwatikigiwa amen ende zvanoita sei zvinowabatisa wese wobata muteto wacho wese kuti zvi ndobva ndaigununwa pauri kuti ava ndiwo vachakulipa ava wakabata wese hapana unosaraba ndi kuti wadhonzere kubambo ravo chairo kana wanzi bamba wasibambo yepamuchato chete nekuti pane shuka pazvinovawamira pazvinotapira mira pazvinonhuwa mira ndokuti bambo manzwa mune utsotsi hwamakatamba muchigadzirisa chiwano muchigadzisa vamenda kogumira muimba 1 pedzai dzimba hamuna ndikupewo mubvunzi pamusoro wonyararai ndikupewo mubvunzi chakazoita kuti motikari yenyu iponjere panzira magumira pamusha 1 ima makapangana kuti mupedza dzimba dzese chii kuti mutaurire chakashota chakashaipa mundiudze nhasi kuti dhiziri rakazopera mafuta makapedza redzimba atina baona wacho kusabatana makambogona sei kubatana kosvika paumba pemunhu 1 wakapendera bvunzo sawira kuti wakagumira mumamanga simba racho rakazondoperera mehwane munhu sei ko imimi wacho mumbori wachene here anyararai kana tida kukorobha musha takorobha mako tauya mako wembendere kana vana venyu avanosununguka kuti kwababa munini kwababa mukuru kwemukoma uri kushisa muri kogurura umwe mazino ekene aya wamwe wachisara wane mazino saka tinoti tine maendere tese iye iyu yaona kuti mhuri yakupera akumhanya kumira manje kuvhara paumba pake achidaidzira kuti wakauya paumba pangu moto uya kuburuka paumba pake arisi kumba pake asaka osiona ipera saka iwewe kubva bhora paraperera paumba pako mabhotoro neminamato yandiri kuona ingorutopopota wawani kuti mazvivovavo inini ogati wangu wangu waka ino ndodini manje ukatipana
Mwanangu wakafa. Achidaidzira nemazita kuti muka orwise mwanangu. Mwana wangu awangarari pasi kunge manhanga. Dzokai! Anisitaura kumbe. Anisitaura kumbe. Ande mubvunze kuti mukoma musopopote. Bvunza asi kureba bvunza. Bvunza. Mwanangu wakafa kudara nichadini. Unouraya munhu atikuzi unouraya munhu ndimwari. Atikuzi munhu kuti. Ndati mukoma hamusi kupopota here pamusoro pewana wenyu muti wati wamuke warwe nowakakonzeresa kuti wafa. Watadzobvunza. Wauma saka uya akamutsa vana vake wanoenda kupi iwo uyanga uri mumusha waenda kumba kweuyo hakana nhombo hakana chini hakana chidziviriro ende munozoti kwamba vange pane mhosva muri koparapata wana tezvaro mukanomenya muna kurongeka Yameni chokwadi. chezvenyu makubata wana tezvaro Chokwadi. Vakataurika mufuno chaiyo chaiyo. mune umbowo here munopamira here apa wanomira here matsotsi Chiro chatiri pachikuweleza. wanomira here wanomira here uyo hama dzake dzouya apa dzodedzera kuti tauya wakomana wabvuzewo gumo ndini gumo ndisi unopamira here wakomana wakomana munomira here ngatipokude chokwadi apamiriki bana wabvuzewa kumwa wabude pachena musakanye dhodhira musingazogoni kubata musi unorara uyo afa soko rakasvika kumba wanatezvara wanaro pai mukana kundoti mwana arorwa hazviiti pakuti omubvise siriti iri mukanwa kuti bvako mwanangu uye kupi asi chenjerai kuti uyo muchazonanika uyo kana kuti muchatanga mamboti pfuma musati mapedza kubvisira dai mune upfumi zviri nani asi kupara munogona mumbotanga kumbobvisa pfuma muzoya mati miromo yamakapara wanhu vachitotapinda musha asi zvichazoomera mese nekuda kwechi kwemuromo ende dzimwe mhepo dzacho hazisikuda kuti wanakomana wenyu wagare newakadzi ndiri kukudzai pachena uyo mwana wenyu ari kurowa murume imimiwo wanakomana inini newakadzi muri kusimudza kuti miromo yenyu kobvuma wanatezvara pamusoro pekufirwa kuti hamusi kuonera kuti musha wenyu uri kurwara chichena iwana baba wacho daiti kuti makachena futi zviri nani unoona ukasamira padambudziko reuyu vana uyu vanofanira kutosununga kuti mukoma baba mukuru hazviti utanongedze baba vanopotera kwauri ndizvoka iwopina hama yako ndizvoka iwopina hama yako iwopina munin'ina wako patandizviriitika mukanga muri mudzimba dzenyu vana venyu vanotoziva kuti uyu muroi uyu achito uyu muroi uyu achito uyu muroi uyu muroi uyu muroi ndo chimiro chiri kumba kwechichi mese muri waroiwa muri kutaurira navo vana venyu muri mudzimba uya unongedza uyu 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 saka ini ndiri kuti operation uroyi hwenyu ngahupedzwe musave muri magrade 2 hapana asiri muroiba mese muri madhara zvakunongedzana nokuti vana venyu muri kuvataurira ende muchiti angu aya akachena baba mini Steve ndiye mambara uyu ndiye mambara chitaurai kanasi uyu aripo uyu aripo uyu aripo uyu aripo taurai zvamunotaurira vana ane dambudziko atauri kuti zvinoita zveizvi nezvio kana pasina munhu anodaura ari kumbira kuti tibatsirwe zvavo mana hazvichatauriki hazvichatauriki asi kana muri kumba zvinotaurika oi koparapa itotipari pachena kana kandiwadzirwa pachena taurisa tinzwedu wosaka kana mapanapa mawachene asi kana makumba uyu ndiye muroi uyo muroi uyu achiti uyu muroi uyuwo muroi
Saka kana mese muri kunongedzana urwi tinoti muri chii? Daidzisa iyi. Aiwa, munopindura mubvunzo wangu ba. Ndati uyu ari kuti uyu muroi, uyu ari kuti uyu muroi, uyu ari kuti uyu muroi, uyu ari kuti uyu muroi. Saka ndati kana panapa tinoti mese muri chii? Ndoti muri chii? Waroi. Muri chii? Muri chii? Ndizvoka. Saka uroi maswera sei? Saka isusu tiri kuti sevana nevana vedu, vana vanooti muchena uye imimiwo chichenai pamberi pevana vedu kuitira kuti mukwanise kuwana korona yakanaka mumwiri yenyu. Onai musha uri kupera makatarisa. Kuna vamwe vari kuenda kumakuva vachiita tumisikazwi, vamwe vari kudiniwo, zvakawanda zviri kuitika musha menyu. Kufudza mombe nemazita handipo kudini, mangwana ndoda kuzodzoka kuita ubhuyo kumachechi kwenyu. Zvimwe zvacho munondoomedzawo mate. Vamwe vane upombo huri serious, vamwe vambodi kuona dhirezi kudai so vanonzwa mazino uraita chemerera. Hazvina ndakuva. Zvedu kutaura pamberi pevavo. Asi tinongotaura pachikuru. Handishoka. Ko uyu ane kashopu uyu ndiani? Akibvunzwe pana. Akibvunzwa pana. Handizvo. Uneshopu ndiani? Uneshopu ndiani? Ikati daire pana. Hamunazivi Nayo ndiani? Munhu anga ine shopu aine bhucha uripanapa zvinezvi neshopu ndiani? Hapana Mukudaira kana James wacho uriye. Ndati wakafa, James anga ine shopu nebhucha kujenya wakafa. Mukatidaira wakafa. Ndio hatidaidiri munhu usipo pangoti takazozi mazuva aya uyai kuno ikaramba kuenda ikoyo. No, haungadaidiri munhu usipo uri ndio pari ubvunza hapana. Ndakutaurirai kuti munhu anga ane bhizinesi musha menyu ndiani, yenyu yakafa zvatokwana. Mwe kwese kwamaupedza nguva muri kutaura uku hakuzi kwenyu. Chandaona ipapo hamusi kuchiziva. Chindipai nguva yangu ndikuudze. Jaiwa bhizinesi vangu basi. Zvotopera. Vandasimuka. Pane nhau yemunguva yehondo apa iri kuteka yake. Pane nhau yedare remuhondo iri kumuka musha menyu ichiseiyasi ichipinda musha menyu. Ichipinda ichiputasi. Magombe ichipinda ichiputasi. Ichiteka irasi. 1, 2. Pane nyaya yambuya kana kuti munhukadzi musha menyu, asi chii chakaitika? Pane kupumhana nekutaura makobvu nematete kuharawa. Paita kupumhana nekutaura makobvu nematete kuti kuharawa. Yosvika kutorwa nenguva ine bundu pai pamwoyo. Mukanwa menyu ndaona mapara mhosva kuvabereki kudai. Kana ndakuitaura inenge yakunzi pfungwa. Nhau yepfungwa hamuizivi musha menyu? Nhau yepfungwa hamuizivi musha menyu? Amai wenyu vari? Mai vakaita sei? Akafa achengetwa naye. Mai wenyu akafa achichengetwa naye. Hanzvadzi kumukwasha imi mune misha, unofira kumukwasha imi mune misha. Daira angaruchengetwa kupi?
Mkwasha. Imi mune misha. Musha wako ngori kumkwashira kana ngori kwenyu. Kuni. Saka chiki chacho kuitikeba. Basi sino wanaojiza. Baba! Baba! Musoro hii. Mai mori taura wandani nawo ndinawo. Twachikita nyumba. Ndaenda kubasa wachenda kubasa. Mai waya manje wakunda kwenda kumba kwangu. Etino wanadogara nani? Mai wawa wakula wali kurwara. Epa ndakagara umwe musi ndandienda kubasa awali pamba. Mai wabva watiza nika bibi wakupepereka. Ndipo wakati kuna tete ndio zvakuita mai toita sei tete wakati chiwinzai mai kuno ndichengete imo ndibatsirwa kudini kuchengeta mai saka nditi takapangana na tete tikapangana zvechokwadi mwedzi wega wega ndaitumira mari kuna mai mwedzi wega wega wana wangu waiti asvika mamutare aenda kwapenda ronga kuna mai nguva yega yega waiti wakabva Mozambique waisvika mumotika paGMS wopaka rori wopinda mumotikari woenda kuna mai kusvika mai vafi ndikabva kwamai ndii ndakavaviga kuti nemurume wangu uyu ndikabatirikwa negusha Titererera. Ndamenya kwanenzisa. Ukaona mukadzi mukuru akurongedza kabhegi omboti tara. Zvinoreva. Handisi kuti makakanganisa. Handisi kukupa ibhosva. Asi shona werenga izvairi. Wakati handiyadi kufira pano. Ndakufira kumba kwangu. Saka imi kunditsengeta panapa ngei. Bvunzo wandakubvunzai kuti nemhaka yei ari kofira kumukwasha nezvaanga ari kutaura zvasiyana here. Daire. Zvasiyana here. Haiwa musundidaira manyara. Inini mwoyo wekuchengeta mamudini? Namunawo. Asi shoko ranga riri kuti ndida kuenda paumba pani. Changa chakuti chirega ndiende paumba pangu hamusi kuchiziwa. Akati mazuva angu akwana ndakuda kuenda. Ndakuda kufira kumba kwangu. Pamusoro mai taigara nawo pamba zvakanaka maningi. Maningi chaizvo. Wachirwara wachiita sei taivaitira zvakanaka. Asi kuzotorwa kwakaitwa nditete kuenda kwakuchena. Tete anga akundishora inini kuvazosi kunochengeta mai. Plus mai kwakuchena ikoko kwaakaenda. Wakanga ukana kuti tidzokese kumba kwangu. Tete achiramba namai. Tamwendi panguti amuna unodini unokuchengeta. Ini ndandane mwana anga akuda. Uye anga afaka. Uye wagara pfungwa. Asi ndaichengeta wese. Kana iye pfungwa yake kuti zachogara pamwe. Zvazvakatina ikuru. Asi kutora kwakaita tete. Ini ndakandaenda kumwana wasisi anga ari kumunhu. Siya baba ari. Ndidzoka kazi watuya wanhazi naye watotorwa kuti tete wadini waenda uri kudzoka manje mai haunori zvito asi apo ndakaona muningina wavo wari wapenyu waiti mukoma anga arukana kudzoka kumba yakati amuendi kumba kuti hamuna unomuchengeta. Shoko rangu ndati pane dare ramai asi dare ramai rinonoti ko inini ngei inini ndaida kufirawo mumusha wangu yakuita sepfukwa ndikakubvunza mubvunzo kuti afira kumukwasha nemhaka yei chikonzero chaaiti ndida kudzokerera paumba pangu mwaisachiziva. Zvimwe zvacho hazvitauriki unogona kuita madanha kuti ndiri kukuitira zvakanaka izvo zvisiri kuitira zvakanaka. Futi mungabhabhadzire henyu ane masoko aakataura aifanira kuzotaurwa panhamo amwe acho haana kutaurwaba akatsikirirwa. Asi chokwadi chandinobwereketa imba yegorongozi ndeyekuti mufi wakafa eho wakristu anoti ari munhu akandafa asi pane nyunyuto nechigumbu chiri kuna amai pane masoko aifanira kudurwa asi masoko haana kubuda. Ndunyepa here zvisinei ndatiregai ndirege kuivhuira musaki nditaure kuti kuna amai wako kune nyunyuto yavainayo wachazotaura vega nyunyuto dzavo. Munogona kunaka pausune pamabasa asi watadza panyainyai. Munhu mukuru kana akura afanike zuva akati bvei papapa kakamwana omondomuringa togumba wati wati tuzura patingavhura maziso kwenyu aiwa basori wanenge wekunyengedza kuti waende zvakadini zvakanaka. Kanyainyai kanoita ichi nemazuva eku mati koti pfiro zvavo koti zvinhu zvavo zvakafamba sei
Mati mamuchengeta mushike. Aivaka. Zvitiro zvavava Dzikamai, mirai. Saka, mirai musanditungamira fanika mbudzi yenhungamiri ba. Ndati wanyunyuta uko handitika. Wauya mumusha, anyarara mukadzi. Ane masoko akataura. Akanzi ngabude parufu akagarirwa muswe. Toti ndizvo zvinoita wamanyika. Diko. Gudhu yafa yapaiwa. Haana kutaura ba. Asi uri kunditi chibvunza wana wangu kuti zvipfuyo zvangu nezvidziyo zvangu zvakaenda kupi? Zvakafamba sei? Pindura futi. Iya yako. Aiwa kakakonomisa musoro. Taura chinzi. Ndechengeta nekuti Vachazoenda ku. dzimwe dzacho dzakazovura panyara dzake. Dzimwe dzacho dzese. Mira. Tobve. Aiwa zvakaisha basi. Dzimwewo ndakatotobve sezvo ndandiri kubvudzawo dzimwe ndaiurayirawo wapwere ndisingazotauri bazve imhosva ere diwa ndau waya chinhu chamai bazve dii izvo ndo ndinganetse kutaura dii One zvakaitira. Ndakapiwa imwe kuti ndikabva ndaenda naye kutanzira kundakavhinjirwa. Ndiye wakanditi nditore mudziyo. Dzimwe idzi ndikazisiya dziripo idzi. Iyi ngotora imwe chete. Mbozho imwe yakatorwa apo. Dzadziri 8 mbudzi idzi. ndati zvimwe zvacho unongotaurawo chokwadi pachikuru. Ndiye chokwadi chacho. Dzimwe dzakahiwa asi dzimwe ndakahawo. Izvo ndo zvinganetsa here. Ndauziva mbudzi pamoja. Ndakanya ndakanyazviwa. Ndinodzidzira. Ndikuti dzadziri ndikudziziya. Ndine dzichengete kana kuzurura kwapa Chimbomira. Wati wakahawa kaita sei? ndakaenda naye kuchanzira kuti akapendera. Ndayaguma. Ndatomukumbira asati avava. Ndikazi atora zvo. Imwe. Ndizvo sara 7 ndakudzichengeta. Yongadzo. Ndizvo. Taura zvino. Iwani yakatorwa etinazoziya akaenda kushandira apenjeno. Pautotora waniyo achitorarama mai akatitorako mwana ndiwo kuchengeta ukuvharira ubva kubasa waigona kutosvika nafokuroka achisvika udzidziri kusamba iwe achidhodzwa ndidzo akati achitora waniyo udini kuendesako kuti hanzi ndakuenda kwenini upenjeno wanhu wajirawo dzimwe dzacho pane dzakaurawo paro Ana sekuru makava dangari mwana. Handikubvunza kama kangwara sei. Mufi anozvichema here kana kuti ndimi munochema mufi? Mubvunzo. Ndakati murume wangu akandituma uyu anga asipo ndakatenga ng'ombe. Ndida kubvunza wakati swada. Ndati mufi anozvichema here kana kuti mufi akafa achisiya danga rake riripo. Tinonzi ngariurayiwe panhamo here patoti wana sekuru dangari mwana wenyu iri mbudzi dzemwana wenyu idzi handizvoba. Aiwa zikuru ngatichidai nekudai. Handizvo here zvinotaura chona. Ndizvo zvakatoitika. Saka wana sekuru ndo wakati uraidze. Takataura kuti hapana uchazvichengeta zvidzinosara zvichichengetwa zvisizodii. Wana sekuru unoona ndidzo mbudzi dzasara idzi. Kuti hapana kuzodzichengeta zvizoda kuchengetwa ndiani achizodii. Vaparadza danga rake. Vazatoparara. Vanhu vese varipo vakanga varipo vakandiona ndichiita. Mutseko wanga wasipo. Asi seiko mweya wake manje unoita uchitama uchiuya seukitendera mukati. Yazivi. Hamuchazivi. Ndakati ushaisha ngekuchengetera ndito. Hauna ushaisha. Hauna ushaisha. Asi kamhosva munako inokadikidi. Kanyainya. Kanogadzirika. Hayo kanogadzirika. Usaka usiri kuona namba uine uyu. Apa uine uyu. Matsotsi. Apa tambo dziri kupfuta moto. Koraita zvina mashaka. Kutadza ako endi pamutima. Kunoenda pachi? Inyika iri wanda saka. Wewe une dare ra mwana wako. Mwana wako achiuya achiita seanokana mukati memusha wako. Asi paunofamba pese unonzi wakataudza mutoro iwe. Paunoteerera pese unonzi wakataudza mutoro mukati memba yako ndikuye. Ini tuli mwana
uri pawirichea uri mira unonyepa here kuti muri kusangana nedare rekuti mushamimi mune mutoro wakapfurwa mushamimi musati masangana nenautosvupika nemwana uri pawirichea kutaura kuno nauye mwana ari pawirichea kutaura kukuwara wakakuwarana handisi kuranda ndinopa bvuma uyu ari kurwara pfungwa uyu akanga ari juku tikafonerwa kuti munoita nejuku akatumirwa kutouya kotorwa nehanzvadzi yake yakatofa futi igare uchituuza tikaenda kokutora akauya koga aunasiuruswa ko iwewe ukauraya munhu kunga yekudhibhei kana kuno kuzimbabwe warekera kutaura nyaya yacho inei asi handiti shoko rakauya here kuti hanzvadzi yenyu yekuti anoizi chambanja risingaitimba kudhibhei uyai mumutore uchapfira kunoku nekuti madziwa ari kutanga kunoku haagoni kuapedzapo chokwadi ichi makachinzwa mune mweya weutsotsi nezvimwe zvinhu zvamakapamba kujoni zviro zvewanhu mukapamba kujoni ndizvoka mukati kujoni zvino kujoni kana ari mwana uyuwo ari muzimbabwe nekumba kunoku opambirwa zvinhu zvake anoratidza here kuombera kumba kunoku kuti wakomana mwana ungapambwa nhasi taane urwere hwepfungwa asi bhande repfungwa iri rasutangira ipapapa chete asi wenyiwo mukomana wekujoni joni iyeyi izvozvi makurarama muchiti ngaamwe mushonga ngaadai asi kujoni anga akubata tumbitsi manizviziva ndati munobvumirana neni here kana uyu musikana uyu nanasi tinaye bomba tinaye bomba uri kutorwara izvi kutaura kuti uri uenda mapirisi handizorori babu tsvaka mari urapa mari tapindura nereshoni yakutaura ndiri kupindura zvakanaka wa ndinaye paubaba uri kutorwara kutaura kuti hasi tori mumba makambotsaga riri chiita nemwana arwara takaenda kuhospitari aiwa kuchipatara urwere hwepfungwa vanobaya jekiseni nekupa zvinondodhaka panguvayo zvapera chinhu chinogona kurapa ubenzi huchipera kuti gwengwendere kana ukabvunza uyo akaita kuchipatara chiwanhu ndochinorapa benzi chidzokera kutambuko kwaiso mukatotadza kuziva kuti uyo akambopenga uyo ine panoona hombowo kana wada mabenzi anozara mabhazi matatu andarapa inini ukatogona kuziva kuti iri ranga riri benzi nokupa ng'ombe hauzvioni kuti akambopenga uyo kuchipatara chavo kundopomodza nekudhaka kuti atiwe asaite simba zvakwana saka inini ndinotenga mapindi every month handisi kuramba ndipa mushongano waevery month makambogara pasi here warume mwana arwara warume mwana arwara mombofambira ubenzi hwemwana ini ndakatoona kuti zvaaruramba ide sei musina kufamba ini muchiona kuti mwana kurwara pfungwa ndizvo taida kuziva kuna dhokta mati dhokta akati no iltresi zvainetsana nemurume wake tobva tapinda pamapiri nanhasi ozvo mwana wacho pakurwara kwaari kuita aine zvaanombotaura kana kuti zvaaimbotaura kana kuti zvaanombotaura hongu kana kuti kwete futi ati tinobatsira naipapo pakugara kwemwana uyu ari kuti baba hatina kuzotaura pauti mwana wangu ipo paya mambodura paya kuti tatofamba semhuri waibva waenda kobika pamamuzvapera kana kuti tichafamba zvototi chakati zvakanga zvakuti kuda unoti hapana chinhu chetichaita pakuti vakatopedzera umwe tiri mbamedu havasi akazoda kuti umba yeshe ifambo yese pandataura muromo wekuti iwe wakaturirwa joki mukati memba yako wandipindura kuti kwete ndikakutoura kuti mutoro wakaturirwa ukanditi kwete havasi ndiyo yamurenje zveyamurenje yekupesa utani haijatoaa
tibvetanyarara kuti ndangariva nepana panakayakotitsikirwa munzira wamwaibva wagara wona mwanangu mwana akurwara makuti akupenganisa asi anotombotaura wani uye aitotaura zvaaitaura aitotaura wani zvaaitaura sei vakazvisiya kunze nekuti munhu anopenga inini mukandipa murwere atotanga kupenga panapa notosara kutoziva kuti uya upenga nezvakati nekuti anotochitaura kinhu chikumupengesa saka ndikupa ibvunzo yekuti mwana wenyu aitotaura wani nyaya yake nawe aitotaura wani mwana ana kuzvarwa achirwarapo mwana wakanga akudzoka kubva kurufa kwasisi aibva atorerwa zviro zvese zvekufambisa pamesina ndopakabva anorwara depression yake ariko haana kuzosvika pakudzoka kwanga ari osaka imimi chiri kurwadza mwana wenyu depression ichakabva yapinda mupfungwa yakabva yapinda asi pamusoro ruda kubvudza kuti mainini kana mine masako makambozwawo savanhu vakabatana mumusha makambouya vari kutaura kuti maikuri mwana utaura zvakati muruti heunza kuti makaizei aiwa handiti muruti heuni anobvumira here nine mamai mayai makambozvawo pamwe wakambobvuyira ivo pamwe makambozvawo izvaanosimukanande unokwedza kuti mutaura kuti makambozvawo depression yakaita yakubva zvoaita isusu takazoenda Alright, iwe chinyara mirai wewe mazvita depression chinyara tazvinzi teta wakambotiza kumba wakauya kumba tikabva pedza teta waita zvirikona tiwanozviri mukomana nemusikana pamba nenyoka mbiri kana ndiri ndakati waperekedza teta wakatambirwa nambuya wakarohwa zvikurohwa zviya wazosungirirwa pachena ndo depression pamusoro iyi aiwa kana munoziva soka chiremba wamuri kutamba naye ini ndinobvuma zvamunoda mukati ngati mhanye nomhanya tikada kuita kwadi ndichitovhura ndichitoenda ndo zvandiri mwana wembari mirai muchemberi dambudziko nderekuti mukabva kumba makati ndakutoramba nyaya kana ukabvunzwa namambari utonga unokanuka wandoita nharo dzisina basa reseba nekuti unenge wakazvironga mumusoro mako ndoda kuti muteerere ndati nawo mwanasikana warwara asi ane zvaaitaura wamukazoti wamwe pinduraiwo mumbonzwe hamugoni kuzviramba kakasangana ke nekuyo bvada kumutaurira vaamutaurira munozviramba senezvamachizvinzwaka saka chimirai ipapo womurumhanyi musaitira wamwe chitima kuti watadzobhubhura ngekuti kana muri kumusha uva mungopfura magubukiro ongoita iwewe neuya ari yako ishumba inoomba asi hazvishandiba izvo tingoita mhore musha winini inake basi uyu mamurambira andizvo asi mukomana wangu yakarara apa uyu ari kunditi ndibwerekete newana ava ari kunditi ndibvunze mukomana uyu ari kunditi ndibvunze uyu murume ari apa uyu handisiuziva kuti ndiani uyu ari apa uyu ndiani wenyu ndiri kunyepa here nhau yekuti mwanasikana une masoko ari kuti aita musunyepa muruona ari kunyepa here kana kuti ari kufunga mumusoro make uritaura chete zvakazi imi hamunombosanganawo here nawo masoko acho tatongosangana nawo waindofamba chokwadi achindotaura saka ndati handitombotauri masoko aitaura ndozvaindotaura aifamba apakati gogogo kumba kwedu kune chakati handisitogona kuswera naye paumba pamwe ndouzowozokwira kumba kwavo ndoti maikumwana uyu vemamira ipapo pekuti kune tunhumbata netunyoka ndo zvinhu zvisuda kutaurikaba
ndonyaya iri uhlisa utaura panapa. Imi hamugoni kuirambira nekuti imi hamutioni nemazenyu enyama. Asi kana muri kushinga kuvharavhara apa nekungwara-ngwara apa zviri pachena kuti mune muda kufukidza chimbambere chamungodini chamungoziva. Naizawira ari kurwara kutaura nyaya yake handizvoba patikuona kuda kumira kuvharavhara ka tinotombodzikisa chibhorani pauri kuti tinyatsoona kuti wakamira sei. Saka ngawareke kuvharira mwana ari kurwara. Kana ngarofamba achitaura tiri kurwara pfungwa anotaura zvaari kuona. Saka musarambeka zvinhu zviri zvupfumi hwekumba hwenyu zvupfumi hwekumba kwenyu ndinu nyembe mabhazi nemarori ekumba kwenyu. Asi dati ndikutaurirei chokwadi kuti munetuwa ndati rinova ndosoko rimwe riye rakachovhwa matare vauya koperera mbamani make uyu zvikanzi ngatigumire babi apa nauya ngeri yekuti une zvauinazvo une hondo dzauinadzo dziri mukati memusha asi ngatipembere misha isi haina kuzopera apa yaperera mubvenzi wokondiri. Asi murapiwe paakapedza akataura kuti ndaita hanyu asi chokwadi richakunyatsokuzobuda panyi pachena. Nyaya iyi yakaitaurai mune nharo dzaitika munemiona baba asi chokwadi richaita sei richabuda pachena. Anotaura nemuromo handidairei anotaura nemuromo inakomani wakataura ipapa patakagwinyisira kumba kwakewo murenje wakabva ati shamwari nyaya iri apa igoni leta titina madiri ngekuti nyaya iri kumba hauisumudzira izvakaita iwo uchibva watendeuka uchibva waenda kuchechi wakaenda asi shamwari nyaya iri kunomwa hauinini hauigoniba wakaenda haunoda kutsvaga kuti nyaya ine hama yangu yandisingagoni gonyeti ine hama yangu imbodivei. Nhasi tamuziya pamakandichitekerei muye mwangu nyamudzurura hama dzangu hadzina kuramba here kuuya dzakaramba akaitauririizvonozvakezvoti mari ndiyo yakaita shu takataureza mari yetatataurira makauya here kuti chiremba tashaya mari asi chido tinacho bharamba kukubatsirai chiremba kubva madzokera iye nhamo dzenyu masvika pamukowa pamambo mutasari kutonga muhamba masvika mambo tibatsirei kani pamanzi hamuna mari yematare basi akadzokera henyu kuti makaita here izvozvo. takataurirwa zvikazitainotsvagai vanhu vakachipa ngevakati akatitaura vakatitaura kuti matenyu ava wari kuti imari yakaita kuti tisasvika gombo hapana chinhu. Saka nhasi unomazonzi mari imanje hatizi wazogadzirisa panika kutanga kuti hati inini takatsvaka kuti azopa midzirwa iyo ndizoti zvidzivarwana oraiti hazvina hazvo mosvaba muri matsotsi vana baba vangu ndo zvazvinoita asi nhasi tasangana. Saka nyaya iripo ndeyekuti inoda kuti mubatsiri wavo makasvipa iwe kuchechi wakanyepera kuenda kutiza uyu mabasa. Saka nhasi masangana iwe wakaona mupurazi zisiri rako siyane nekudongorera purazi rewako. Tawirira asi yava yako saka ukufungira naye hauchadi here kuti mawada kuti muchende mese todatabatsirwe tichiende tese ko imimiwo munoda kuti muchene ukamberi pati kwanzi da idzinza redu kwazvinzo hanzi ndaenda hanzi da kuchenawo pamberi penyu naye kuchena kwake ndichiremba ukutaura zvazvati kudichitopani wasunga mutatu agara pasi muri rutende pamusoro pematare chii chingabate nokunetsa chingatekaidzwe chasunga dare mukati memusha wawo. Chekutanga ngatangei padare rababa. Padare rababa pane mhaka dziripo dzekuti pane nhau yemagamba ababa asiri kufambiswa zvakanaka. Ipapo munotenda here mhaka iyoyo wabereka ende achaigadzirisa ndimi wakomana 1 2 3 4 ndimi muchasunga joki rekugadzirisa dare iroro. Chimwirira
Kana musingachagoni kuchengetedza imbwa dzababa dzainokuchengetai nekudii, munodzidzosera kwadzakabva, mochitanga upenyu hwenyu kugara musingabikiri. Hamugoni kunyuka pajoki iri musina kuliweneka nenzira yakadini yakanaka. Nekuti pagore rega rega nepanguva yaifanira kwaibikwa tunyainyai, muimwa wakomana muimwiswa kuti mufambe zvakanaka. Tawirirana here? Munonyepa here ipapo? Saka pere dzenyu idzi kuti dzigare zvakanaka idzi, mukasaita zvaita muridzi wemusha uya muri kuita mahwewe. Nekuti aiitira imimi kuti muchengetwe, aiitira imimi kuti mukure, makakura machengetwe. Ndizvoka? Saka akatadza here ipapo. Hamutendiwo here kuna baba wenyu kana akakuitirai chakanaka? Mhiko dzake dzai waibika doro, abika doro iroro, kune mubiro uyaita achiita mhiko dzake mumba make muchipukwa chake, aita mhiko dziya idzi, anga asikazotitauriri pamaikura. Mwana iwe uri muzukuru, ukange wazofara unazodai matumamba kuti nobika uri kuchidzani baba wakewo. Mutandi wangaja ijinda guru ramutasa ndiangari wondo ipamhanda ndiro kwamakono ndiye akanga ari rida jinda ramutasa mutandi ndizvo aititaurira inini ndatokura haana sezvini. Panda kutaurira mudare ndatichii pamusoro pemutauro kwaiye ndatanga akadii pindura zvandataura ndatanga akadii ngakati muhombe. Saka mhiko dzacho dzeidzo inini handina kusirwa mhiko muzukuru iwe uri muzukuru unazosara udai mabikire ndinoita unazosara ubika odoro. Saka munotaura kuti pese paibika baba indopira ega achipinda mumba ino ndisekuru baba wangu ndisekuru baba wato baba uri mumba munomo wehwani bazimu ndiye mwana wato isu ndinowazukuru. Saka paibika achipira maisazvona ngasikanditauri ndizvo ndibvunza izvi kuti inini ngeanga asikandisumira unazosara uizodaizodai. Saka aiona ndeuyu iwe wangosingoni ndakazviona hamuri matsotsini aingoti enditichitaito tumwe kudaidza zvisoita saweiti wozoemunheki kanenguva yekupupura aizitakupura mapupura twaibikwa tunyainyai miti yaputika pfumvudza takupinda mumatsva pfumvudza yadini yaputika tapedza kukohwa tamatatenda taga aikona kutaura chisumira muzukuru zeinini natatoa chindisumirawo amuzukuru vana baba wako hapana chinyararai henyu musamupe mhosva maningi bamukomana iye une nharo asi achabuda manje muri kutaura henyu izvi inini hangu vanonzwa mutandi wahandidini handitombowazivi kana kuvaona asi baba weawa waizvika mafaka doro ndakatombobatirana nambuya mai mezve kumakombo kubika doro iroro inini pandaroro namai kuru akashaya raibikwa muna April ichizita matenda kutadini takupura ende vaipupura zveshuwa taidyiva pamagombe apo tichitenda ndakaribika dororo then munana September kwaizobika kaoveka sekuru wacho iwawo asi maturirwa azvo handiri muroora asi zvekuti toraibikwa ndakatombodibika ndakaribikiswa ini nambuya mamezi vakatayo kumakombo mukadzi marume achisara nechikafu chera taiona kwamagombe hakuna nzara ba zvino zvimane nzara makapundura uguti pane nzara. Saka toti mudaranga akakanganisa aiwa hangareka notataregara muzvona. Saka benzi ndiani? iso Kodi benzi ndiani? Benzi ndiani? asakatisumira Benzi ndiani? Nai benzi ndiani? Tida kubika tunhu totodzorera matsimba kune muridzi toti tareka tobika tumhamba twokupwira kuti takakanganisa musha. Umwe naumwe akabata kake kanganya kauviri kunze totura musha kumuridzi totanga kufamba mutsoka dzake wanorima wachikuta worima wachikuta.
Wazwa? Pabendera. Wanonga wapenga idzoka muzira kwati. Woi yese amakuita iyi. Paidi kwatunyanye twaitonoza zvakawanda. Chakapfukidza dzimba matenga. Takaitita ichechi yakarambidza. Vanhu vakabhati isusu hatipiki. Mai vavo ndiyo vaibika ndoko. Hawa nana mai vakutaura. Saka pakapa seku. Mai vavo vakabhati. Pangu papeka. Handichati kuzwa nyaya yedoro pa. Mbuya. Pandambotaura kuti muri kutongwa nepichipoti government. Manditi chenye. Handichazondipadai. Maramba gold. Asi muri kutonzwa kuti tine hwani mupenyu achitori pautaura kuti wakomana takatoribikawo. Anowa ndiye munhu aifanira kunge ari kumina kuti kudza warola kuti wakomana nguva yadini yakwana. Ngatidai kuti munomuraramike zvakadini zvakanaka. Asi hatigoni kuzowana zivo iro nokuti kumhanya kuwanongedza patavharira mwena nepo patanyara dai. Mapaona imini pamabvuma utongwa nenyi hamusi utongwa ii hamuri utongwa here bamba hamusi utongwa here hamusi utongwa here mauda kutorana dambudziko ngerekuti wakomana mukaya munohyawo mbichana nzava mazoiswa zvinopfuura pfungwa. Wakadzi kana wauya musha menyu munovataurira mutemo wedzinza renyu ndiwo wanoteedza. Ezvinezvi wanawo kuti muchavatipe gwarawo makutotadza kuvapa gwara rekuziva nhoroondo yanasekuru wavo matovavhiringira. Mukadzi uya akutouya achamuziva zvese izvi uda kutangira izvo totanga kuti kiringi ndipa baba atanga kuti mai muri kuita sei. Asi maifanira kuvaudza vachadini vachapinda musha inotumidzwa zita kanotumidzwa kari kakanda so hamuzoti nyanga dzakoro pakutanga kuti bhoferi hazviziva. Saka ndimi maputsa musha munobvumira nini bose ine nhau yemwana uyu inokumbira kuti mwana uyu agurunura tawirirana wari kugurunura mwana uyu ndimi mese wana baba panoda usiya baba tawirirana tikuwirirana tawirirana here mutatu tichipedza kugurunura nhau yemwana uyu tobva tapangana vatabika tudoro tese tichitanga kubika rekupwira kuti sori takanyangadza nekuti umwe naumwe ane tumabhotoro twaanga akubata tweminamato kaini nekaini. Imwe inonzi kwaya uri pezi mwaya wakapfeka, imwe fushira nemagaro pamusha, dzimwe hoko tema mutiwe pabwe kumakuwa uti ameno zvawanda zvakutaura nekuti munhu makutsvaka kuita sei kupona. Ngatichendese mabasa edu ese atakabata tosiya muridzi musha wake otungamira ndiye muri. Mukaita zvandakutaurira izvi iye mbune achabuda ndokudzokerera futi ndati achabuda muridzi we asi paachabuda muchambogomwa futi mitsoro umwe naumwe netunhu kwake. Tawirirana anzi pane pabhenda here pashona iwe pane nhau yeraki yandiri kunzwisisa mumaoko ako asi yakazorwa wazora ndokuzorasa ukati handina kana basa nazvo ndokurasa. Nhau iyi handiye nhasi yandi kutaura asi yakamborarama paropa rako ukatombozora ukazora wazorasa wakangana here kamwe kashamwari kako kakari kaMalawi kamwe kashamwari kako wakangana akangana here ingandikutaurirwa nokukana api ndiwanda
ndontorera kwanda chibopana na mishonga yemusana kuti tisimbe musana so shamwari ngatipana nemusana aiwa ngere kusimbisa musana apa hapana chakashata pa zvewarume zvekumwoka kuti wasimbe ikiwa kesi kumba kamalavu ngani tukashamwari ndake apira jaja mapia apiri unopera mese kakasimba kakaya akaigumba kanopera zvimwe asi wakazorasa majika rake keu wakarasa mama uda kuti nda kunamata da kuti dini pano mwiti kuti so pane nhau yeminamato iri kumira pomba pako iyo minamato yakaiswa pomba pako wakaisirwa nemukadzi ati mukadzi wangu vana akaisa handii asi pane mhiko kadzeminamato dziri kupomba waudomutsa aiwa indatonga kubvunzira kwomukadzika nekuti mimi munoitirwa newakadzika mukadzi ndiye anouya nokonzi baba ndauya nemunamato motodzizi handingarambiba kautogeza kuti tipone imwe yacho yagezeswa nhasi vanhu vari kuya kudare makwembo kuti pamwe chirema zvinoita zvakanaka mwari kutitungamire muda kutungamirwa chirudzinyini zvino matungamirwa kuti chokwadi nemusha ribude pachena kuti zvinhu mugadzidze zvinhu zvimire zvakadini zvakanaka wanzwisisa asi nhau yenharo ndo yaikonzeresa musha unonzi joni musha menyu ndiani ndipana mudzi wajoni aripokubatsirana kuti kuna joni chizanga wakafa oti chauya chikopokoko kutenderera kuzeniseni kuchungurudza mweya wegama pamusoro komuredi wakanganisa aiwa haana ukanganisa komuredi wakanganisa aiwa haana ukanganisa chakati chauya chikopokoko kutenderera kuzeniseni kuchungurudza mweya wegama pamusoro komuredi mamunguwa yehondo iri randakukupa rahondo pane dare remukadzi aifanira kunge achipinzwa mukati memusha mune dare rekuripwa kwaifanira kunge kuripinzwa mukati memusha mune vamwe vanhu vakaurayiwa nenzira isiriyo baurukana kuti dai wanga wamuka chokwadi chichibuda pachena kune dare remadzitete amwe akafa aine nyito mukati memusha kuda kwematara asina kumira zvakadini zvakanaka asi imimi kuti musha wenyu unake netsvimbo dzanga dzina baba wenyu waifukidzira rimwe dare renyika raaitobata wachiombera wachidai zvinhu kuti zvidini zvinake munofanira kuteedza tsoka idzodzo dare riri musha menyu harisi renyu imimi megaba mubvuri unotodzambawo nyangwe nedunhu nenyika manzwa nekuti une mamwe mabasa aitonzi chimbobatawo apa omberei makadai apa itai so apa itai ani namambo manzwa zvekuti kana nanhasi kutaura kwandinoita kuno dai chimwe chewapfukere chenyu chirutouyawo kudare kwamambo kunoku pausahwira so chichingouyawo zvokuna mambo so chichigarawo kamudhuzi sosahwira zvaitwa kwakuruka tonyepa tiri kutouya zvatomira kuenyu manje zvakamira muruti zvakamira ngei takamiswa zvekuzi vana magombe ichimbomire iripo makasvipa mhepo yerudzi rwenyu inoda kuti mufambe makachena gadzirisai musha wenyu masimba ezisekuru renyu afambe nemi ndo pane nyaya yapfuta moto maningi kuvhurira misika nzwi yese amati kuita iyi tochifamba seiko
Saka tida kudzora dare kune muridzi wemusha umwe noumwe umira nezvake. Asi hamuna kukwana papanapa. Tinoti kukwana hatina nekuti mina anopedzera ari nguva haanombokwanisa kuti haasupfeka zvakanaka. Zvichakwidza mudhara wenyu waiti kuombera kukumbirwa kuti ngatibate zvemvura ngatidai Yesu yatinira. Asi hapachina. Makakanganise musha wako mani. Makakanganise musha wako mani. Mabvumaka. Ngatichidzokerei kumusha. Tonotura dare kuwaridzi. Mocheneswa muri pamwe. Nenharo dzenyu mukachadwa makwati. Nyaya yenyu inofira pakuti hatina mari. Saka kunyadza dhongi kurisira dota. Haridzoki kwarakabva. Zvikandosvika zvaro bva padota. Kana mambo ntasabvumira munekai mafuta basi timbogadzirise chiwanho chenyu. Imimi muda kubatsirwa. Muchazotenda nekufamba kwemakore vana ava vatsuliwa. Mukangotauriwa nyaya yemari munobva maita waroko. Muda kubatsirwa pachena. Munotsvaga yemafuta kuti chirumba wauye chete. Woombera kumidzimu yenyu, wokumbira kuna sekuru kuti dare rizaruke, kuti muridzi aita mabasa aya agone kuzobuda kumashure. Musha wodini wochena, basa roenda mberi. Pashata futi reba. Munenge mabata nyanya dziya dzaiti tangwe napinde pamusha muno mubhechu rangu gumbo iri atsikira. Apata kunoti mutenga futi seya. Pachatengeka era. Daira. Pachatengeka. Ha? Razvimbira. Chudze mambo tabatwa pachikuru. Ngawazitaurira wakuru wacho. Taurire mambo. Taura pachikuru. Uya akagara. Oh. Zvatori mulunga. Chiwaudzeme. Kuti shumba woye. Yazvimbira pachikuru. Uko mambo nyaya iri kuuya uko. Oh, iyo uko. Taurire mambo kuti vaziye. Kazi tabatwa pachikuru ndiona sekuru wabatwa. Shakabire. Vatsukurwa zveshuwa regai zvifamba. Hatisi kuda nhau yakutema vana ichidya vana fanika so. Ngaipere. Ndizvoka. Kana iri ngozi ngaimire paji. Ndizvoka. Zvemumushanga zvimire pazvo. Ndizvoka. Zvokuti munotora nyaya dzenyu munotwiga kumwana uyu ndarama. Tawirirana. Zvikatanga kupisa makumbo. Zvikada kubata nyangwe munhu akazvitakura. Chikada kuti hoi kunyangwe mumba. Imimi ungati urwere kaindini yekuti iwe mume pautanga kuti mai mwana tarisa kuno kuchamuka kirikiti hiya kumpambo. Washacho munoiti chii? Washacho munoiti chii? Bvunza mukundo wako kuti hazvisi kuitika here mwanangu? Hanzi kudini? Zvino murume anozoti chii kana kusangana dare rakadaro mumba? Odzosa here mukundo wenyu yako ita mvana paumba nezvinhu zvinogadzirika. Mukwashara ndiri kutaura ndiri kunyepa here kuti pamwana uyu pari kunuka chibhembeneka mukati memo. Usiri kunyepa ndozviri kutoitika. Mai vemwana yangu. Ndiri kunyepa here ndiri kutaura. Makaboedza kufamba muchinhikinyira muchiti mugurunure nyaya iri apa, muchiti muivhare nyaya iri apa, muchiedza kuidzinga. Ndaide kuzoti chinyi nanasi ndochatireka katogare ruzi kuti chinyi chimuri pakutara tindinoona. Mira ndipa bhondori. Ndipa bhondori. Izvo mama woshandirwa muchienda kurwizi muchienda kurasirira kurwizi. Mabudo kuti zviendepi. Hai nasa kumende kurwizi. Asa kamende kurwizi. Yafukana. Andura.
Washe, washe oye. Washe, washe oye. Chora wangu ndoda kwenda zinoruma. Washe, washe oye. Zinoruma. Washe, washe oye. Uda ndoda kwenda zinoruma. Washe, washe oye. Baba kune hondo zora utanga wangu ndonekwenda zinoruma. Kumusha kune hondo hondo kune hondo uta ndoda kwenda zino. Kumusha kune nyaya zinoruma nyaya inonetsa uya uta ndoda kwenda zinoruma. Baba kune hondo zinoruma hondo kune hondo hondo kune hondo. Baba tuone mwana kwa mwana kwa medale hondo kune hondo. Uya walipo sana yakaenda kule kwa tena tuone hondo yo hondo. Baba baba uya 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 baba tuone omba umena utumbo yako ndaka ila tuone chumba inaomba uya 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 Segera tuone chumba inaomba. Segera tuone chumba inaomba. Yeka! Baba tuone sawira. Yakwana ngwendo ndindekana zomuri dzako. Dziri pano kanasi. Chokwadi kangati tekaitwe. Kali kuti kapachena homba rume. Hakuna imwe nguwa inopfura iyoyi. Chiuya akaubwereka tinalo mhuri yako. Chakaturwa nekugatwa kakuti ndiye gadzi rako. Baba katone mwana koma. Yetoni. Yetoni. Ehe. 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 Dokumbira baba. Ndiye kuti chiuya akotone titaure niwe. Chiuya akotone titaure niwe. Wakakubata nekukutadzira ngazvibude pachena. Wakakubata nekukutadzira ngazvibude pachena. Tabvuma mhosva. Tabvuma mhosva. Chokwadi ngaribude pachena. Chokwadi ngaribude pachena. Tiri kuzviona kuti uripo pamwana. Tiri kuzviona kuti uripo pamwana. Chizarura nzira zvinhu zvifamba. Chizarura nzira zvinhu zvifamba. Tabvuma mhosva tinoripa. Tabvuma mhosva tinoripa. Zvakanaka sawira chitekera toni. Chifamba toni mukati. Chifamba toni mukati. Chifamba toni mukati. Chifamba toni mukati. Chiuya nguwa yako. Chiuya nguwa yako. Chiuya nguwa yako. Chiuya nguwa yako. Famba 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 nguwa yako. Famba toni. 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 Wete kuya uchidzoka. Parume ipapo. Tekaita toni. Unorwisa kamurume mukati memba. Chiuya titaure nguwa yacho yakwana. Varipo wedzinza. Kana akakuombera ari pano, akakubata ari pano, chiuya titaurirane dare riripwe. Famba toni. Famba toni. Famba. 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 Yetoni. Famba toni. Famba toni. Famba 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 kuti kuwaramwira uchiti ndichawapedza. Wapedza iziwo nyaya sawira. Asi chokwadi ngachitaura. Kana wakatadzirwa kauye taure pachena. Yetoni. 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 Ina ndoda kukuvhara. Ini nditori sawira ndoda kutokuperekedzawo.
Uchitofara uchipemberawo kuti sauya waita hako waita ndibude pachena. Chiuya tikurukure nyaya. Famba tikurukure nawo. Famba ton? Famba ton? Yap! Yecho! Kakata tone shumba ino. Famba, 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 famba. Tegera tu. Tegera tu. Tegera tu. Tegera tu. Famba tu. Sunungura da. Sunungura da. Chawakatadzirwa mukati mekuti. Ngaritekedzomba. Aiwa wakapondwa. Aiwa wakauraiwa. Nyaya haiperi neshungu sawe. Inopera nekutaura. Aiwa wakatogwa kuchengeta musha. Aiwa waitsura mbesa neupfumi. Asi unowakukanganwa wakurasa. Watsamwa une shungu. Dare rinotaurwa zvakanaka. Kwete kuva neshungu. Kwete kuva neshungu. Zvakanaka. Ndichoona baba muripomesa. Auti mudaiso. Ndika mukuru ndiye ngatandokuya. Ukuru watu wakasiyana kana baba na nisikuoniwana. Ranga iwe. Akupa buti langu isio mwangu ya mwana wako. Kuzoka? Utaura zaidi. Isio mwangu ya mwana. Kasa. Kasa. Kutoka. Bana kaomba. Isio mwangu ya mwana. Kumbia. Ngari jari. Kiri sukuta iwe. Sukuta iwe sukuta. Ora isso. Segura agora. Segana. Ao eu mojo. Já viu? Ya? Eu acho que essa mão agora já subiu para fora. Vamos lá. Não diz. Não está aí diz. Isso já foi taunda. Vamos lá para o banco. Isso que tu já faz. Ah, vou participar de um tour para lá. Ah, tá olhando só. Pode mandar cá tudo. Oga riba dunia sawa ile kamba. Ndikuputsa kuti dinyando. Babu. Kona tatanga. Nongomanyisa kopa. Kuti ko mulamba. Mapimo. Nena uye murora ari kutaurwa mufu wemunhukadzi akafira mudzinzanini asina kufa zvakanaka. Nozviziva? Ha? Nomoka. Segala tone ombaru. Kasungada kari kumbirira pamusoro pehwendo. Ndichitakaitwa kudaro nyamuchuru. Wapamba watakaira sendango. Walitakaita pamusoro pemwanasikana. Takabatwa nekutuzuka pamusoro peupenyu hwake. Ngachitakaidze sokwadi ribude pachena risunungurwe. Apo nepapo waneseka. Vari kumbirira kuti kune masikati. Raramba kubuda. Ehe. Musabvirani nzvimbo wakomana. Unopanana mukana. Umwe anomira, umwe achienda mberi. Umwe achimira, umwe achienda mberi. Kuti mese mukarwa nzvimbo nguva imwe chete. Hapana chinobuda. Unokumbira kusunurwa. Kubva izvozvo,
Dare ravhurwa. Chokwadi ngaribude pachena. Hakuna unokurambai. Hamurambi nekuda kwedambudziko riri pamwoyo. Asi norigadzirisa. Dai murume nyanga asingakudii. Angadai akakusiya kadi. Mazuva. Kamusati. Atoriwo Mwari. Akutoshingirira zvinhu zvichiita sei? Zvichiita zvakanaka. Vatana kuvabereki vavo makuyamba. Nekunzwa semuda kuoma saidi. Amuchawi. Handisi manzwa zvandaita izvi. Ndati kumaise fodika. Kunomumawo. Vachisukuta ndii. Mukabva pana vanhasi. Mukunoverenga mazuva mangani? 2. Musukupa yakawanda. 2. Ngatiite bhechi-bhechi. Aiwa ngatiite bhechi-bhechi. Aya. Munobvisa inshinda saichikini. Munotsvaga mudzi wakapfuura nzira kudai. Mosvika mubva maujamba. Obva watemwa uku neuku kana kuti wotema ndini. Mubva matora mosvika moisa mvura. Pamangogeza. Mumudzi chaiwo panzira kufamba chirowana. Pamageza. Muzizo ringoenda kuchechi. Saregedze kuita zvanoita. Mubva mageza. Nawe iribitika pamwoyo. Mhepo irikana kubuda pamwoyo. Nyaya inotanga kubuda nhasi. Asi yakatanga kare. Yakaonyangara nekubvumirwa kuti isaitsunhureba. Ndo pakaita nyaya. Ikanyarara so. Ndo nhauye mbiya. Dzakapfumikwa. Kana dzakakwidibidzwa. Dziri kuedza kuti timise dare riri kuita. Ambobatsira. Ndinokukumbira kuti kana paine mbiya dzakakwidibidzwa dzinovhurwa twasemu deni. Handisi. Ini ndakuvhura kuti dare iri ribude pachena ritaure. Mukangorivhara chete kurivharira rinokuwadza imini. Ndosaka makuona kuti mune nguva yazvinobva zvoita ngozviri kungobata ishaya dzenyu. Moita nguva yamunoti chiri kukana kuda kunyanduka mimba maramba kutsikira kuti apa kwaita kwazvinobva kiki munyatsonzwa kuti hana yangu zvakaitwa izvi. Munoita kunge munhu amhanya 20 makore. Asi zvangoitika panguva diki. Dare rimwe ramari kunetsa ranga riri kuti vabereki ava havasi kubatana. Kana dai chikataura, kana dai zvikabuda, anozvigadzirisa ndiani? Ndiri kuomesera mubereki wangu. Ndo imwe pfungwa nemwoyo zvaikurwadzai. Avo vachiedzawo kumira nekwavo. Nyaya yanotanga pamuri nhasi. Nyaya yakatanga dziri hope dzinoitika. Dzamunorota inini. Dzichibuda zvazviya. Inonyepa. Dzenyu hadziri kuturikira kana marota uyu afa ari kutofa. Zvimwe zvacho maitotya kutaurira munhu kuti ndimuudze kuti zvati. Asi mega maitoziva kuti rota uyu arunzi afa ari kuenda. Enda dzipotsi. Pamada kuzama kudzipupura kumachechi. Dare rero varada kubatwa kunzi aiwa dai maita murapi dai madai asi rakanzi batwe varagumira futi munzira varasungwa varati nditi varamira. Asi rinodzokera paizwi rimwe rinototaura mamwe. Hondo yekusviba kwemusha iyi yaiuya pashoko rito. Dare rekuipa kwemusha iyi raiuya paupenyu hwenyu. Mune mazuva mamwe amaitumwa kuti mutaurire varume ava asi wekuudza papasina. Ndirambirira ndikutaura. Nauya maisangana nayo padare remudzimu iri. Zvinonzi mudzimu uri kubvutidzanwa.
pakubvutidzana kwemudzimu uyu ndipo pane izwi ari kuti tikauregedza uchibuda uchitaura unofumura chii wapanzisa. Ndosaka ndati waripo kuinda muti tora fodya ita so, tora fodya ita so, tora fodya. Hamuna kuziva kuti ndazviitire wese waita pana asina kuitira. Pane era asina kuita. Ndazviitire. Ndatokhinura. Anokia ndimi urokhinura mega. Darere nhasi ndiri kutosunungura iwe mwanasikana nekuti wanga warwadziwa zvakanyanya pamusoro peupenyu zvisisina mufaro mukati meimba yako chete kana kuti pamwe pacho uchanzwa kuti ndiri munhu ndiri chii kuti uchashandawo basa repomba pako semukadzi kuti gwi hapachina utakure mugomo wemvura hapana zvakuti mvura ikati gidigidi urwere wabvaita kunge wese zvikanzi wanyope oti ingawa ndaishanda wani ndo hondo yako watisunungura mutenda zvitenda muzotenda mambo yaunozotenda mazvinzwera nababa mazvinzwa ere saka chimbomutenda iwo mukwasha mutenda kuti uremerwa nedambudziko reto ushingirira rekuti dai zviri kuita mwana wenyu zvazvizvo zviri kuitwa nevakadzi wenyu hapana angadai achine mukadzi vanese munozviziva unogara here nemukadzi wekuti chinhu chikabuda chinokutora topfutsika nesitotusangana neni garo garo unotabira saka uyaita sei wakashinga shinga bati waunodianiki aurirai saka taombera maombe saka makutonyara kutonyara kunyara kao saka muchamupa bondo ikamukwashi ati haiwa ngatikupejeiti bondo yaiwa taombera pamaita sei nokomana badari nosikana ndazvinza chironga idare rekuti kumba kwenyu kusvike mubatsiro dare renyu ndakubatanidzai hondo yamunayo ndikawerenga tunhu tune uyu ndowerenga tune uyo ndowerenga tune uyo ndowerenga tune uyo hamubataniba manzwa munobva maita muvhimi anovhima akatiza kubva panzvimbo nembwa dzake dzinotera tenzi saka apa ndakubatanidza mese kuti makasvika kana nyarara pashata pane rada kupikisana neni kuti aiwa inini ndakachena ndakanaka stere aripo here anoda kuti ndakachena ngasimudze boko inini ndakachena stere kana aripo akachena ngasimudze boko kuti ndakachena stere ishongangesha mwana wangu ichimarana ndinazvichai ndida kuti ndakachena ndinazvichai ita kuti ona baba akachena akasimudze boko maningi handiti uruzvona wana muruzvona imi wakomana iyo mira zvokumwa kambucha tine mudare rokumwa kambucha utambura nematara ndati wana baba wenyu kana pane anozvitini ndakachena ngaaite sei ngawasazokunetseiba kana wawedzimba umwe naumwe ane mhaka ngatisiye pano titaipedza panonouya kumusha kwenyu wogadzirwa wobatsirwa kuti zvinhu zvinake mukaumire musha pane mwana chikumbiro sesu ichichitiva vanhu nana baba vangu muto kana kuti mbotaura togadzira zvongoperera ti
takuita muvhoni ndozvandaronga zvakanaka kuti ngatirongei handizoba titure mushakuwa ridzi tobika tunyanyetwa kuti takadini takakanganisa hatitogireta baba uyu tunjera tushoma chupa mwechete baba oye sekuru takakanganisa sauya wokumikidza umwe naumwe anenge akabata ngakachirege kokenga mwana wangana ngazvichipere sekuru mutonge megamusha wani wenyu tapedza kukohwa tobika tunyanyinyai mozha zvapera izvozvo ndo zvida kunetsei kuti mufambe mugwagwa wakanaka zvine zvamati muri kunamata maita ukristu wacho mabuda nini wana rubhogomorwa muri kunamata yone mubvunzo yone chitsvuku nemubvunzo wazviona ndabatanidza wakomana wazviona mukanongedza chinobva chabuda nemuswe wacho ng'ombe nemuswe wacho ng'ombe nemuswe wayo musarani ndawabatanidza asi tichasangana mugiraundi tapedza zvino akuda kuri munhu takuzopedzera unonyatsa kubvunzisisa pane kurisanyatsa kubvunzisisa kana ndakanganisa mureregera kuti ndese zviro zvakadii na baba ndimene kubvunzisisa uyu ngekuti mwana wangu kubva akaita ari uko abirwa zvesaibva azoya mumusha umu waizotoendawo kubaba wangu achitaura kuti ndiri kuona chakati nechakati azowaiti ndaiona nyoka ndaiona chwano asi tiri mumusha taiti takagara semhuri uyo mwana wati vazoita uko asi kusvika pani nhasi hapana wakambouya kwakoti baba mukuru mwana uri kuyaitaura zvakazvo waibva waramba wakadini wakadini kureva kuti wamba utoti tunototurumba mango here kana kuti ngetwe mumusha turi kufamba handisapanzwisisa kwakamira sei wabvunza mubvunzo wakanaka baba akasiya bhakiti remagwerengerani rikasiyiwa musha kapacheka zvaunga ndini chito aiwa kana usupindira mubvunzo wangu bakanje baba akafaisa bhakiti remagwerengerani baba upi tezvara baba Elias kana baba wake Findu chero ngatiti tezvara uyu tezvara baba wake uyu wosiya umba kuharare ngeani umba yacho saka ndikushwa ndikasvibiswa zera hausi kupindura mubvunzo pindura mubvunzo wanda kubvunza basi tiende pamberi ndewana wake kusanganisa waimimika mune muri mooka nekuti mwana acharoorwa mukadzi wake handizvoba handizvere saka ngeedu tinoti ngeedu ndabatikana kuti hapana zvandakamboona chingomira kani haunotobatikana hapana badzikama hako hamba yedu handingoshiba handaise mutsambanyeba dzika mabhureki ndakabvira kudzika nguwara ngobuda murodhi ukawaridza aiwa kuda kudzidziswa kuti handiti kuda kudzidziswa zvinhu zviri kutaurwa wabva unozviona iwe nemaziso ako ende kana kuti uzviziva kuti zvinobva papi hauzviziva handiwapanzwisa ndazwisisa ngekuti mina mazvita uri umhanyita wafota umbonzita mapurisa autsvaka musoro wemunhu paonekwa kwacherwa pamba pako unonzi ndewani wafungurwa pamba pako unonzi ndewangu asina handizive wakaisa kuti ndiye asi musoro wemunhu waoneka pamba pangu asi wakaisa kuti handizoti ndiye good ufumi hwemusha unogara paumota uye pakasiyana siyana izvoyo vanhu vakauya kopedzera dere pamba pako wakazvitsvaga ndakabvunza mai baba munini ndakabvunza mira wakagona here kupachenesa kusvika nhasi handina kupachenesa saka chimira wakadaro ende unogona here futi kupachenesa kwacho ndoda kuti tipachene iwe haugoni nokuti ndakaremerwa mira iwe haugoni anogona ndiani ndichiremba iwe hauchagona zvafanana nezviri kuona mwana paumba mutoro uri paumba usiziva ndiwani saka iwe dare iroro chirisiya mumusha ndosakwanzwa ndati ndakubatanidzai vana baba ndine chikonzero chandakubatanidzirai serera unzo iwe wazvionera vanhu vandawabatanidza neenda wabatanidza musha undoti mazvake mazvake saka neenda wabatanidza
kuti zviro zviendeke wakupera warege kurwara. Unofungidzira kuti tikamutaurira kuti dhoma twake pamberi pamwetsi uyu musi watinoti ungane yanu here pindura unofanira kuenda kuti mira izvo makaungana kuti ngatiunganidze mari tione kuenda mberi zvakabudirira hazvina bamari ndakatobhadharira mira zvakaguma hazvina kapinda mamangu zvasiyo imo saka manje saka inini ndakuziva ndakujoka ng'ombe dzangu ndega iwe chibva mudare iwe utori mukadzi chitonyarara kuti dzwi tunhuto kuwamo mumusha kusawamo upfumi hwenyu mabhazi arimo mumusha utovhunduka kuti zvaitarwa nemwanasikana ko wari utonyengwa nacho izvozvi so wapenyu aripo turubvepi atizviziva saka uri mumanyiri wetsawa urarwa nacho wari usengana nacho wari usengana nacho apo ndataura sekuti mira uruzviziva rinosangana nacho uruzviziva rati kunoshaya mabhurukwa mudzimba warora uruzviziva here saka dzikamani yenyu baba muna nekuita musade kuwaditsaba ko mukazoona turipo pamba penyu ndipo ndoda kubvunzisa kuti madai raita sei aiwa muchazotibvunza wanditi takagumira ipopo kuti takazwa kuti ipopo zvisingazichii saka iwe chinyara uchazotibvunza nguva yacho kana yadini yakwana ndosaka ndakuti ngatitorei musha tiupe kune muridzi tikanga taupa kune muridzi totanga kudzika nei nemhani mukandishandisa kudaro amusorese kuti nindafarafari kuti mandinonga kuti ndinopenga zvishwaka ndinogumbuka zvishuwa hakuna zvikunyepama ende ndikana ndagumbuka ndachadi kukuona ende ndikara chokwadi ende handitomuoni kana ndikamuna handimboresi maiti yanyi manditaurira ndichapedza kuchigadzira ndishandisa so kuti ndinopenga ndikangogumbuka ka ndibva ndatona kuti kwandiri chachidhuna ichi chidhuna achipindikira ndakafa inopinduka ari mupenyu mandibva ndopera handichinei naye zvino mandibatsira fanira ipapapo mandibatsira kuti ndimbozvidzora mbijana ndichaedza ngekuti ndaibvira kuti uyu baibai zvatopera fuka rako ndifuke rangu akanaka hapachina chakanaka kana unditi mbono kuti handidi ndaizvigona izvozvo kuti handidi kuti uri kundinetsa ngekuti kwandiri wakafa ini ndakafawo futi pazvidhuna hazvitaurirani apa musesondo muchienda kuchechi panonzi tiregerere ine tiregerera vanotitadzira ndandingatauri icho chimo daita handizvigumai handikunyepera ndatenda sawira asi mabatanidzire ndakuita waonawo sei wondoende narume wenyawo umwe naumwe ukamuti iwe zvatofira papi saka daumbotanga kugadzira zvase tomupa simba rake mandapedza mandataura kuti tisanetsekeba tsvaka imari yemvura chete ndiuye kuombera njira nekuibata kuti zvinhu zvinake wana waitive zvakanakawa ndiwo akapedzisira nerakire kunzine musikana sizi hei kutoti kuwana kwaoma kuwana kuizita rekuti vari kusenza kerekete chabuda ndaunganidza mari yekutenga motikari ndafotsa ndaunganidza mari yekutenga omba zvaramba anzi marombe hamugoni kusenza baimini asi nzira iwaitira zvakanaka wanoiziva usikupangidza vanawo mukwamba ushandira kurapisa mukundawo kutoti wadziwa ipapapa hapana ba homwe yairi mawariyo saka satani yeida kukudzanisa andiona ndatiyoita so kumwana ita so nezvandazviitira sawira maita zvakanaka fanira mawabatanidza ini chachiedzawo hangu iwewe mandichiita so ndichitunhawo mwoyo wako kune uyo moyanana imimi wakadzi imimi chibatanai manje maona kutoti awana yakawawaita zvinokwana tawirirana chechipiri iwewe muchemberi rega kugumbuka zvakanyanya mira chimbomira pawanga wakutaurira muroora hapana hatigumbuki zvakadaro pamberi pedare paruzhinji kumba kwenyu kuratidza kuti mune moto muriwana handinonge dziba kumba uko
Mirai ndipedze nguwa yangu. Semukadzi akaroorwa ngawe pasi pemurayiro wevarume wake. Kana baba akaita benzi pamusangano, ndiye wawakainga ngewako. Saka tiripo panapo sekuti mubvunzo wabvunzwa uchidairwa nemidziyo yangu ka zvakafanira padare apo ndichitaura ka hatinyatsi kuwirirana. Ndototenda sekutaura kumaita kuti tamubatanidza madhara tine tichawirirana. Ini nhangu pachangu wese hapana munhu usingatauri naye panhau yatauro yemabvunza imimi kuti hapana zvaanotaura. Shuwa wakauya paumba pangu imini achimhanya aine chironda chachiri panapa akati sekuruka ndine chinhu chendiri kuona paumba. So ini umainiswa zvomhanya ake kungodaira kuti kwakazi but mimi ndinaifanira kunga matanga kutaura kuti pane chakati. Inini handichakwanisi kuti nditaure zvimweni zvaaitaura because zvinotozi inini nemukadzi tisu tirudini zvakafanika izvinezvi. Sekuru mukatadza kunyatsa kutifambisira zviro zvakanaka izvi zvindinoda kuti chibuda munomuka unozi uiri nemukadzi wake waiti uri kuona zvakutosakisa kuti mangwani ndatone rimwe zita futi rida kutopiwa murovha handizobate tidongo kuti tikuwirirana hapana ndisingatauri naye pa but mumweni macho ndakutoona kuti zvinezvika ndichitosangana nomwe ka pakati pedu apo ka achitodarika nepamukuwa pangu dhimba yangu iri apa achitodarika napo haatauri ndokunoti masorasi haatauri. Saka apa example ndomupa mukuru nekuti apa dai munomanyatsa kubuda pachena kuti zvakati kana imimi mazoona kuti pane zvaitaura mochitaura kuti wai inini ndiri kuona chakati pange pakuchenesana kubva pachanga pane une threat Chimira ndikupindura. Saka unoti here iwe mukadzi wako ndiye aitaura zvikumba. Ini ndakutaurira iwe kuti pairwara mwana ane zvaaitaura zvanga achiona. Andiwakanzwisisika bhati zvimaikuru wangu avari kuti ataura ka teerera chaita kuti ndidaro ava vandirambira kuti hapana chaitauramba. Ati hapana chaitaura ndikachipiwa nedare rangu panapa kuti uyo munhu une mazwi akasangana nawo pamusoro penhau yemunhu iye. Asiri andisimudzira bhoko ndataura ndini ndatomunongedza anzo zvafanana nesikireti dzaunadzo kana kuti zvawakabva achitaura zvawakutya kutaura zvazvako. Asi chandangoti ndikuudzirwe chekuti mushamenyu nezvino hatisiye chakanaka ndichaiona pakuigadzirisa. Wakanzwisisa? Kana wakangwara padare chaimboita kuti mari isabatane yekuti wagadzirisa musha unoti iyo kwakuri kushanda awasodya muriwo nemafuta chaita kuti ndisawati potso chii ukunzira ndikuona ndati ukatinha ng'ombe ukairowa inoenda nemuswe wayo inzwa shona wanzwa shona wainzwisisa. Saka unoita sei kuti ipinde mutipi? Unoita sei soka kuti ipinde mai andizverera ndaiti iwo ukati aiwa tinhai irowe maningi muifumure pakazara vanhu apa irowe zoya kuti uyu ukamufumura zvisiri zvoba newana wake vanobva wabuda waenda uyu newake waenda uyo newake waenda dare randinokupairida kutogadziswa redzinza hapana chinogadziriswa. Saka tinotangira kudare redzinza ndichifamba mbira ndindiziva mafambiro ndichaita mukati ndanyangadza papishora kumupuma kuti uri muroyi ndiwo ugadzisa uroyi chakakosha inzira yekupedza uroyi iwe uri nharo dzinovabereki wenyu dzinozigona imi iwe mai wangu apupura chokwadi ndine hasha shuwa yekusvika pakuti murume wake akabvitsira kuti ive fuga rako yeti fuga rakutsai kana murume wangu agere muti mubvunzei uyu ndinomupa respect yake asi vamwe vanhu manje vanoda kunditokonya nekutokonya murume wangu ikwavo ndongona manje manje handiti uri pasaidva kwomurume wako anga waya kutokonya kao uyu wakatosarauyu hatinopedzerana hatiwabinzwa saka chibatana
Wati? ndandabvunza kuti tiri mumusha seguri iye mukororo wangu ndoti maikuru maswera ndaswera kumaswera kaizoya izonditi maikuru mwana zvasvika kumbokedo kuti chakati nechakati ndapana naotaura kunzoke dare rino matotaura nhasi kutaura handiti watozivawo zvazvakawanda nekuda kwangu asi waitoziva unauti wautondinongedza kuti sei iwo rumhanya izwai chiremba muchembere tinotopedza nguva nei regai ndikuudze nyangwe vanhu vakagara wakanyararawo wasiri kutaura vanhu wane zvawatodzidza padare uyu ndatanga kutaudzana naye uyu atadza kutaura uyu ari yapo uyu nekuti dzimwe dzacho nyaya dzinotangira panapa dzoenda kusvika kumba hakuzomiri zvakadini saka dzimwe dzacho tinofanira kumira ndodzipedza ndei saka pamwe pacho mukaona vanhu umwe munhu anotadza kutomuudza chinhu nokuda zvaunozoita kana waudzwa sabhuku chaiye vanhu vanotadza kumutaura kuti sabhuku himbavha wachoya kotaurira mambo kuno vanonyora tutsamba so asi vachisvikira dai munhu achitoti nokuitire zvakanaka hemen asi musi unoya nyaya kuno konza kuti zvipi akatengesa magadheni anodana wakadzowana anodai yuwi nekuti anenge achizotaura pamwe pacho kuti rawatauraka muromo wavo ari doki zveshuwa risingadokiba saka zvimwe zvacho ka munomira mopa nguva dare mukana dai ndaida utsinye muchemberi pakauya uyu achida kubatsirwa uyu ndingadai ndakakuroverei bhazuka mese makaita oti mazwa pandakaziva kuti kune vanhu ava vasina mhosva ndikamutenda unotora hama dzako muuye titaurirane mese muchinzwa nechi saka ndiri benzi nei ndakadaro Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,